SlyMedia TV sita andiwenzeza kutenda isapoti ya mukana mchiti patikuona mukana msabsira mchilega mchikomenda zvakatuze kuti Mazuva Mashoma Apfuura takapai nyaya yekufa kwemudzidzisi yaidzidzisa pachikoro cheRutindo munzvimbo yeZhombe akauraiwa zvinosiririsa achiiswa chiso, maziso, muromo, mhino pamwechete nebvudzi. Tiri kuti isusu nyaya iyi yakabata vazhinji vagari veKuzhombe nekuti chiitiko ichi hachisati chamboitika, asi kune dzimwe nyayawo dzinoitika kuZhombe dzakaita senyaya yemukomana emunyaradzi watakapai zvakare akauraiwa zvinosiririsa, asi munyaradzi asati avigwa, bhodhi yake ichiri kukwekwe mumochari kubva muna November. Asi vaMwale tauya zvakare isu seSlyMedia TV kuti tione pari kuradzikwa murume uyu kuti nhasi ndewezuva rekuti aradzikwe. Iko zvino ndakamira panzvimbo yakuradzikwa vaMwale ndikatinzwa kuti veukama, shamwari pamwe chete nemhuri vari kutiwo kudii uyu akaita sei nezvipo zvingaitwe kuti mbondi dzibate. VemuZhombe all protocol observed. Ndakamirira zeta rapi Zhombe, handisi kuzotaura zvechipurisa chete nekuti semapurisa tiri vanhuwo. Ndakamirira zeta rapi Zhombe, officer in charge Zhombe. Inini ndakaziva vaMwale 2006 havana zuva ravakambobhadhara fine kuZhombe kana zuva ratakambovaendisawo kuofisi yatinoti yerelations yavanenge vakonana nemunhu vachinogadziriswa. Kubasa kwedu munhu kana achimhoresa munhu anomanikidzwa kuti kana asangana nashafu wake amhoresa ari serious akadai, but waicho usangana navaMwale zvambotaura kuti the smile yaibva mukati memwoyo. Good morning ma'am, how are you ma'am? Mamhoresera avaita ane relationship vavasingamhoresi nini chete mupurisa wese. You could see with the number of police officers who are here today. Panzi mapurisa eZhombe ari kuya kuzondotaura everybody abatoti tatove neanswer on all the questions that we have. Last year tanga tine mamedha 15 ezeta rapi Zhombe and 90% of the perpetrators were arrested. When I was at the scene looking at the body, I didn't know it was Fano Mwale. We realized it after a period yakatoti kurei. And the most hurting thing to us as police Zhombe is not knowing who did this to Mwale. Ukaverenga book ra Matthew chapter 24 pavhesi ya 7 yobva yati rudzi richamukira rudzi, nyika dzichamukira nyika. We heard of wonder yeUkraine. Tikafunga chinhu chaitika in 1 year, in 1 month's time. Tikafunga zvichapera neUkraine. We are now hearing of Gaza. Ukaenda uchiverenga mberi, there is a verse iri pavhesi 12 inobva yati
uipi uchawedzera kuwanda, rudo rwevazhinji ruchatonhora. I'm 19 years in the police force, about to retire. I've never seen such a gruesome act. It's our wish as police Shombe to catch the perpetrators. What I know is hapana chunhu chinokurira Mwari. Saka muchiona Jesu ari pano pasi wakamutsarazara. Kana Mwari vachigona kukurira rufu, chii chingaite kuti titadze kuziva kuti chii chakaitika? I promise you results. As I'm promising results, I'm here to tell you we can do nothing when the community is not with us. With maximum cooperation of the public, we'll do great things. Thank you, Jombe, for the love. I'm so sorry for the death of Pano Mwale. Thank you. Inini ndine 1 or 2 words handina zvakawanda nokuti zvizhinji toona zvandada kutaura zvataurwa nevamwe vangu. Asi chandingangoda kuti ndikotaura pamberi penyu vanhu vaMwari ndechokuti isu soutungamiri hwenyu vanhu vezhombe manyanya kutidzikisira pakuurayana. Tinofara sei tikange tichikutungamirai muchiurayana. Saka tiri kubatikana zvisingaiti vabereki vangu. In history ndakabvunza mukuru wangu kwari above 75 years. Ndikati sekuru pamakore enyu 78 years makambosangana nechitiko chakadai, vakati kwete hakuna. Saka ndiri kuti inini nyaya yatika muno muZhombe vabereki taikumbira kuti tiipedze zvataura nomupurisa abva panapapo. Yakuda kuti inini nemwe tichibatana chiita chinhu chimwe chete. Zvikangotibatsira kuti tisvike papoint yokuti chii chaitika. Tikasabudisa nyaya yaMwale ikasabuda zvakanaka kureva kuti inini newe we are not safe. Hatisi kuziva kuti what next vanhu vakazoita vaiplana chii ende vaida kuzodii. Saka kuti tipedze dambudziko rese iri tofanirwa kuti ine mutibatsirana kuona kuti chii chakaitika kuna vaMr Mwale. Inini vaMwale ndaingozwawo semurayidzi kubva parujeko riyoti ndine zvataura nevamwewo tichingofara patasanganawo vanga vasina problem. Asi chambo chandoda kunditaurira vabereki, ndanzwa kuti in history muZhombe maka musingaiti kuzvinhu zvakadai. Saka ndikuita kuita research yekuona kuti saka zvatangira panaani, auya neidea indiani akazoikanda mucommunity. Saka ndoda kuti tiite research kubva both kumabusiness people nemucommunity vakaura ikuti if by mistake kana pane munhu akapiwa business muZhombe asina kunaka timuzive. Kana kuti by mistake pane munhu akapiwa ruzevha muZhombe by mistake tofanirwa kuti timuzive. Because takazvarirwa muno takakurira munomu vanhu vaiti vakadhakwa paJoel aizongonongwa kuseniwo mapurisa akangomuchengeta kuti asabirwe chete papa pasingawirirai vanhu munomu. Saka ndikukumbira kwatiri hama dzangu tese panapa kuti please ndokukumbira sai vanhu vemuZhombe, tiri vanhu vemuZhombe we are Zimbabwean, but ngatishandai kuti nyaya ipere munhu abatwe. Ndofunga mawandiro atakaita panapa ndoona sokuti we are 1000 koma or 2. Kana kuri kuti tiri kunamata nemuzokwadi tichemana vaMwale, chero chinzi Mwari havanzwi vabereki, takawanda kudai vanotinzwa chete vanhu vanobatiwa. That is kana tese tiri kupachema nezvechokwadi kuti tiri kuchema vaMwale, Mwari vanotinzwa chete vabereki, because Joel ine vanhu vakawanda iyaya. Hapana munhu angaurawa Joel pagotadza kana munhu anaonawo vabereki.
kana wane angoona hake kuti asipatika chakati vabereki. Even huku yatinobata muchirugu yokudya nyama chayo mukakunongoikata one time nebanga inotomboita kameka noise pagotadza kuve nenoise kana anything. Saka ndo zvandangoti taure pamberi perama dzangu kuti anyway zvinopera izvi vabereki. Saka nevakuru vangu, madzimambo angu, maseneta nevakuru vangu tichagara pasi toita research yedu yakasimba tichibatsirana nemapurisa edu kuti nyaya ipere. Besides that, inini nemwe mangwana tikange tichengete muchichemewo inini kana tichemewo iwewe. Saka tiri kumbirawo contribution hwemachechi kana maticha vese vari pano. Ndinoti nematambudziko ayo hama dzangu. Nesuwo tagwadziwa kumusangano weZANU-PF kuti chiitiko chakadai ina handambochiona chokuti munhu anovhiyiwa semombe. Asi zvakaitika handiti. Ndatiwo ndikuratidzewo nevamwe vangu vandauyawo navo kuti nesuwo tagwadziwa. Zvakutorema kuti kwaunofamba ututi ndobva kuZhombe. Nokuti vakutoti vanhu vekuZhombe mune nhoroondo nenyaya dzokuuraya. Hazvisiri pana vaMwale chete. Tatova nerekodhi inodohlisa kuno kuZhombe yekufa kwevanhu. Saka ndokumbirai vedu wenyu. Unopedzisira woti iwewo vakakuti unobva kuZhombe woti aiwa ndinobva kuNgondoma. Wakutaura nzvimbo isiriyo. Kandi isusu tiri vagari vekupi? VekuZhombe. Hatibatanei. Tikabatanawo nesu tichirambawo mumwoyo medu zvinhu zvakadai hazviitiki. Hatibatanei tibetseranewo nemapurisa. Munhu akaita basa rakadai abatwe. Mwale pamusoro baba vaMakenzi utungamiriri hwakudzwa kare. Regai tirege kupedzera vanhu nguva nekuti vanhu vatsva nezuva. Ise hedu tinoda kufarira kutaura pazuva master of ceremony because kana umwe munhu achitsva ndikafukidzwa zvoita kunge ndakosha. Saka toda kuinzana. Asi regai nditaure mashoko aya. Mukurarama pane zvakawanda zvinoitika. Uyezve mukurarama pane zvakawanda zvinobatwa nevanhu. Asi chiregaiwo kubata zvinhu zvichaita kuti mhuri yako mangwana isakure zvakanaka. Chirega kutumwa nekuda kwe200 kana 300 kuparadza baba veumwe munhu kana hama yeumwe munhu nekuda kwemari. Asi regai nditi hakuna mhosva isingabatwi, hakuna mupara asingabatwi. Asi hondo yataita mambo ndeyekuti kuna baba kana mai kana mudzimai akatowacha hembe neropa raMwale asina kunge ataura. Hapana pasina, pana akatoona kana pana akatoita kuuraya Mwale ari pano auya kuzoona kuti ndiri kuzikamwa here. Mambo zvinoda kuti kana munhu achinge abatwa nemhosva ndiri ini chitongaiona baba vangu vabvewo because mhosva inenge iri ichibva kuna baba kusvika kune mwana. Taita dambudziko takambourayi gomwe musikana uko mai ndo vaiviga muurayi. Saka imo muno totoziva kuti vana mai vari pano vazhinji muri kuziva kuti vana venyu umwe akapara mhosva. But chimutorawo mwana aende kunogara kunokodzera abve arege kunyanya kuparira mhosva futi pamusha ipapo. Hongu rufu mutongo waMwari. But kuzovhiyiwa semombe kana sembudzi takatanga kuzoonawo muZhombe. Ndakaenda kwakuna first lady kuti chingosvika kwakatoi Zhombe yasvika. Pese pawafamba kunenge uchingoi Zhombe yasvika. Havachatauri Zhombe mune zvakanaka. Vave kutaura Zhombe munyaya dzekuuraya. Regaiwo varayiridzi vagare zvakanaka. Ndoda kupedzisira nchiti vana baba nana mai tose tiri panapa kunze kwevana tese zuva rave kuvira apa. Asi kune vamwe vasingadi Zhombe yacho vauya kuzoiparadza. Munhu anoparadza ndiye anobvisa munhu anopa ruzivo kuvana vedu kuti vana vedu vagoenda mberi mangwana. Izvezvi pamusaura wavaMwale kwakarepwa ticha kuSt Teresa. Chindiudzai kuti ticha anzi aende kuZhombe chaanotanga kufunga chii kana ari munhukadzi?
kundonorepiwa kana ari munhurume andonourawa. Vana baba nana mai, ngatichibetseranai nepolisi. Asi polisi yemuno ndoiziva kuti inoita basa. Asi vanhu vari kuviga izvezvi, vanhu vanoziva dema muri vanhu ipo pana apa mai mavaleka mapedza kutaura. Mukangoti anonyatsoziva ngaaninyorere chitsamba munochiwana pagedhe, vanoziva vanhu vose vari pano. Aiwa, regai tikutendei. Ndoda kutenda mauya kuzobetserawo pano paMwale kuchengetawo murairidzi wedu. Ende ndoda kutendawo Rio Tinto takabata zvakanaka tose. Zvinhu zvikanaka kana uchinge waita dambudziko, kushanda nevamwe, kugara nevamwe, kunge uchiita zvakanaka nevamwe. Asi ndopedzera kuna vamwe vari pano vose kuti kuunganigwa unge uchiita zvakanaka. Gara neumwe wako zvakanaka, gara nemunext door wako zvakanaka. Ipupurigwawo sezvaitwa vaMwale zuva ranhasi. Asi haikona kupukurirwa kuvhiya vanhu. Mambo denda andirini kana dezva zvichibvira mambo kana kundi kunonzi kunowinzwa vanhu anounzwa muno. Musha nemusha wopinda tichimbovheneka kuti hakuna here anodaro ane zvinhu izvi. Right. Ndaziva kuti tikataura ipapo pane vatakomplaina handiti. Vana baba nana mai, tinozviziva kuti vamwe vakatoputira vari kuziva pazviri. But wauri kuuraya hausi iwe nemurume wako. Uri kuuraya vana vadiki vauri kuzvara, uri kuvazvarira nhamo. Pane imwe yandaiona yekwamutare kwaMambo Mutasa nezuro. Mwana akaurawa kare. Maporisa akatadza kubata umboo. Ndokubva nyaya yavharika. Asi munhu akazoenda yega kuna baba vemwana yeyo kuti takauraya mwana wenyu. Mwana anga ari grade 1. Asi patakauraya tatiri 5. Ninga akatora chakati nechakati, ninga akatora chakati nechakati, ninga akatora chakati. Umwe ndokubva aramba ukanzi iwe business rako nabhudhi vako. Handi makatora iwe nabhudhi vako wakafa. Saka tachingokumbirawo vanopawo mabusiness muno kana kuti vakauya kuzoita mabusiness muno. Kana muchidawo zvevanhu, indai munotora kumusha kwamakabva ikoko. Vanhu variko tinopenda. Pamusoroi mhuri yekwaMwale, pamusoroi vakwashira nemhuri yenyu yekuRio Tinto, pamusoroi mambogwesela nemhuri yenyu yekuzhombe, pamusoroi vafundisi vekuRoma nemamwe macheche ari pakati pedu. Ndaona baba Mateo vekuSDA vari pakati pedu. Pamusoroi, pamusoroi hama neshamwari, kana uri mukuru kunonzi iwewe ndio unopedzera kutaura, asi vanhu vane vaneta vaanzwa nezuva. Asi nhasi nechitiko icheu isenzakalo isenzekela apa, regaiwo nditi mawedzi maviri matatu. Vakawanda vataura, avanengi sevekulumile, asikaze siboni hlazweli njezhombe. Kuvela ngapi? Siyavaduduza njani abantwana beRio Tinto? Abathathelwe uticha, umbalisi wabo, their mentor, their guardian, settled. How are we going to comfort them? Siza comforta njani, siza tutuza njani amaticha eRio Tinto? Abathathelwe umngani wabo, their colleague, ababi besebenza laye njengokukhuluma kwenziwe ngubaba uKwashira. Imuli yakoMwale abathathelwe ubaba, umzali, ubhuti, ubabazala. Esikufunayo yilokhu
avenze isigigaba lesi kababanjwe ngokupangisa. We have already taken too long. My Mabalek. Tinozviziva kuti aiwa zvakuonekwa kuti vakaita ndivanani asi ngatikurumidzei kuvabata so that we can bring closure to this. Kana uchinzi unobva kuZhombe nesu taakuhlawo asi zvambofamba sei? Vakawanda vataura pamusoro paMwale. As an educationist, as a beacon of hope, kwataugwa chirungu chandisingaziviwo. He was an English teacher, he was a history teacher. He was an integral part of Zhombe in terms of bringing light and education. Zvino munhu akadaro ndianotogwa nenzira iyi. Ko vamwe vanopostiwa kuchinzi inda kuZhombe vanoti chii? Let me end quickly. Nokuti nguva yafamba. Nekukutendai mese mbauya nhasi. Kuti tinochengetedza murayiridzi wedu vaMwale. Inini for the past 10 or 15, in fact 20 years, I've been supporting vana veRio Tinto zvikuru vaya vatinofungira kuti aiwa havana zvakakwana, paying their school fees. If we use that, I think we should start Fanuel Mwale scholarship kuRio Tinto. Thank you. Toisa mari inosapota vanofungira kuti vakambisa maziso vakambisa nzewe. We want legacy ya Mwale yandanzwa pano to live forever. Ndokuti tinyadzise vavengi. And vakwashira, I know what the children are going through. Vana vanoda counseling yakakwana. Don't take it for granted. Munoona vari pano asi ma-images aMwale angatitenderera mhepo avakuwadza. So we need proper counseling. I know it because ndiri kuSt Ignatius College kwandakadzidza uko, one of the students was murdered and aenda kuno Mwadoro, and that picture has remained with me all my life, and it wasn't as bad as the image yavaMwale. Saka ngatigarei pasi tinyatsoronga kuti vana vedu vawane counseling yakakwana. And vanhu vaziva vana Rio Tinto Zhombe High is the catchment area for the whole of Zimbabwe. Vabereki vanotumidzira vana vavo kuno from Harare, from everywhere. What are they thinking now? Vavakwesera. Yes, tiri ma-community leaders, asi mwindi mvakuru. Something needs to be done. Something needs to be done so that we can return Zhombe to its original glory. Kuurayana nenzira iyoyi tese tichafa tinozviziva, asi unenge uchidawo kufa in a dignified way. Asi izvi kaizvi ndozvisiyira Mambo Gwezera. Anoprofita, anoita zveching'anga, saka ngaagadzirise zvese azvisanganisa. Tibate vanhu ava. Ngatigadzirisei vavaGwezera, vamuKongadhuku. I don't want to overdo it. Ndokutendai mese kuti manditeerera nchitaura, but the legacy of Mwale will live on. Amen. Vana, I understand. I know what you are going through. Together, let's
make sure that legacy yake inoita sei inoenderera mberi. Ndiye Mwari akakomborera. Mina kanila mazwi amanenge ngifuna ukwakhuluma bazali. Ngingakhuluma ngiyathula. Ngavele likhulume lami ngiyathula ngizamelela lini ukuthula kwenu. Bese ngizokhuluma. Ngiyazehlisa kini madoda lina. Ilapha wena Mackenzie. Lawe Samambwa. Labo Thandika. Lamasabhukwa lapha, lamakhansela, labafundisi. Silapha sibuhlungu sonke. Ngokufa kwalujaha uMwale. Ukuthi uMwale but thina sazi ukuthi lapha koNguluve andi? Andiko? Sazi ukuthi lapha kobani? KoNguluve sazi ukuthi lo ufana lo mntwana okobani? WakoNguluve. So sibuhlungu kakhulu. But kulento one esifuna ukuthi siyenze. Kwashira. Iwo ndo wangoshanda na Mwale alili. Zandolati muite imimi kwashira. Irinda tswaka nganga. 5. Mirai. Bombirai shoma mirai. Bombirai. Iwo kwashira zvoita. Sabu kwangu ari pomulindiro munotaura. Vanhu vanobvisa mari dzavo diki dzodzo. Varume ava ndavakumbira ndati mimi yamite chi? Basi. Ndatsvaka 6 vaprofiti vemahara. Handidya? Vachauya ndichadedzera date. Date ndicharidzwa kwashira. Tichakumbira vanhu vemachechi. Tichakumbira vanhu vechivanhu. Vanouya ipo paya pakaonekwa mutumbi wake. Handidya? Vauya vakaita anobatwa ari kudivi iroro. Amen hani? Ake. Ndatambura too much. Vanhu vandi pressure. Variti mambo yo hausi kutaura sei. Ndikati ano nauro iri kumapurisa ka. Handifani kumaera chi? Mapurisa vamwe vaindifonera zuro toda kumadoro tikurohwa nemasapoti. Vamwe mapurisa kwaJoera akarohwa nemasapoti zvanzi ndiwatirowesa. Ndikati vamwe makawanikwa muchipuhwa chiwoko chi? Muhomwe saka maifana mborohwa buchana. Mukarohwa mukaita right hamuzovanzi. Ipapa pakati penyu ipapa. Pakati penyu ipapa. Munhu akauraya Mwale aripo. Pano aripo pana. Auya kuzoona kuti zvinumire sei. Imimi muri kuvanza handidya? Muri kusiya zvakadaro. Kana mukawana munhu vanhu vatanga kudai handidya? Avamiri. Vanofana kubatwa zvodi? Zopera. Saka toda kudaro kwashira kana tadaro. Tobva taziva kuti chapter iyi yadi yapera. Zvorwadza sere kuti mudunhu ramambogwesera monzi maurayiwa vanhu. Zvinhu zviri kutaura zvakawanda zvataura namavaleka izvi. Rekodhi iri vanhu vakawanda vakaurayiwa munhu. Saka tikazvisiya zvakadaro hazvizofambi zvakanaka. Toda kumbogadzirisana. Imi vano madoro ukoko kumabhawa ichiri curfew hatire kuzvitaura. Imai doro reni muchena umba. Handidya? Kusvikira nhauro itaidi taiwana. Ndaakudzora. Ndoda kutendai mese mauya panapa. Kunyanya chechi yeRoma. Handidya? Ndo vanga vakatakura basa vanafata nevamwe vakawanda. Handidya? Nechikoro cheRio Tinto. Handidi? Ndoda kutendai murambe makadaro. Muchichema nevanorwadziwa saizvozvi tichibatsirana pega zvifamba zvakanaka. Nawo kuti Mwale asiya mwana wake musikana. Handidya? Anoda kubatsirwa naye. Handidya? Abatsirwe. Munhu kana asina mubereki zvinorwadza handi? Kahangosiyiwa akadaro. Kunyaradzwa kunzi sorry. Hakusi kuti zvatopera saizvozvo. Handidi? Tese tine rubatsiro tofana kubatsira kuti tese zvifambe zvakanaka.
nasi ndaba abantu bezvombe abantu balapha kithi lapha sebegangela ukuthi ngibanofilele into leyo kayisiyo le khathesi omama kabasebenza ababekwenza kudala kungafiwa umgano wempuphu andi lihambise ngapi ekufeni omama lifuna ukubona kuphela impuphu isikhona liyabe lisithi vele ngani izingadi lilazo thathani impela imbhida lihambise khona ngani andi obaba wesi obaba kabasabuya amadoda amaningi lapha bengagebhi la abaye begijimela le abanye begijimela le begijima ngotshwala abaye begijima bebhema liyabe lilanda ukuzobhema yini ekufeni umuntu wonke obuye kufeni must take his or her role andi libuye kufeni ukuzoncedisa andi umuntu wonke kasebenza umsebenzi awulandileyo ngoba wena ungaphonga ufika ume la uza kufa abantu bazafika bahambe futhi ekufeni kwakho kuzafanana andi so khonoko asikunanzeleleni sihlonipha abantu ngifuna ukubonga kakhulu kubaba uempilo Mackenzie abaletha inkomo Mackenzie izomisa sengiyakho cha sondela ngapha wena lo MP ukuthi wakwaba ngu-MP lo kana ngokwakho ungabona umuntu ethiwa nguseneta useneta uphezulu ka-MP handi sondela I want you to know something lina bantu lonke la umfana lwane kade nimbone ekhuluma othiwa nguJohnson Mkhukhu lwane nguinjiniya handi ungaphansi kukaMackenzie inkampani yakhe ngimbona umfana lwana selesiso esidlule sami huh? So Mackenzie, you have did a very good job lo MP umhlangano wethu weZANU-PF uyavalwa abantu handi keep the standard makadayi so jombe lethu varumani musatarisa ndipano chete kana motarisa ndekwanduku kana kwamabhili mukangona mandaro mapesana nezvombe mazuva amataura ekuti vanhu vaakutya kuya kuzvombe chokwadi tafa mafoni angu apa ndovonga mazvionera apa mamwe ndaityata zvakawanda zvatofanira kugamuchira pati vanhu vanotya izvozvo zvokuti ndopembiwa ye ndoburisirwa banga ye ndoburisirwa sani hai munhu wese takataura nadispo kuti munhu wese anoonekwa ane sanu anoonekwa ane banga anoonekwa ane bhemba anoonekwa ane bheura bozi makuzvishandisa wese munhu nyanga achienda kumunda ngaasungwe anonotsanangura utanga achiridi saka tinoda kudzokedzana nditya tinoda kuti zvombeni idzokere pakaya Mazuva here toda kuti zvombeni idzokere pakara handi vanhu vakawanda vakabva kure kure handitya vasina kukurira muno vasina history munomu ndo vari kukanganisa handitya vanouya munhu achibva kukorokoza awana ka1 room kekuroja kwamastenzu tichatotaura nevanhu veresidence association kuti tizive kuti vanhu vamuri kupa dzimba ivava vanobvepi ndimi muri kuchengeta vanhu vasiriwo ndimi muri kuchengeta vanhu vasiriwo nevamwe vanhu mumisha imomumu hanzi munhu ari kurenta makamboona musha uchirentiwa here hanzi munhu akabva kumasvingo ari kurenta paya kuono kurenta kokumasvingo kunei kudzokerai kumasvingo ka moya mopara mhosa wodzokera futi kumasvingo ikoko hanini isusu tasara nechi handi munoona mai saka izvozvo takatotsamwa vabereki inini handimbozofi ndasiya zvisina kugadzirwa fanika iyoyi yaMwale iyi ndo yandoda kutanga kupa example iyi muchazvionera ichaita iya kwaMutoko iya kana iwo uchiziva ende watichangobata chete tikangoona kuti ndewepi kana ari wemuno tikutodzinga hatigari nevanhu vakadaro saka nemazuva angu evabereki ndoda kutendai mese mauya mese murume uyo achemewa nini handidya murume uyo achemewa zuro taiga sabu kuhlomulawo kwakune vanhu vanopfura emimuko handidya kwakune vanhu vakawanda tatisikatomboona ndandina Mackenzie vanga vauya vamwe kubva kuHarare wozainamata kuSavadha maSavadha akahodha mabhazi kuuya kurufu nokuti akanga ari mutendo wavo handidi nemiwo ndatenda zvikuru zvamaita
rambai tichichemana saizvose kutaura kwandaita izvozvo zvinoita kuti zvombe yedu idzokedzane. Mazuva angu ekupedzisira ndekuti mapurisa achirimo, ivo aya masapoti vachirimo, asi chivai vachabva pano kana nhaurwa iyi yapera kuzivhiki inouyawo. Handidya isusu tongoda chete kuti nzvimbo imboita sanity, handidi pasava nemadisturbance chete kumainvestigations edu ariko. Handidya kana zvapera zvive zvapera vanodzokera. Donzo ravo ravakavinga harisiri riripo rimwe rinozikama nesu madzimambo. Zvimwe hatizokuudzei kapajekerere, munozofamba motaura. Handi munoona vakomana vari kutoni rekodi kuti vaende kunoburitsa kwanizotauri zvese. Mazvinzwira muri Zimbabwe ndichitsanangurirwa nehama neshamwari vachitsanangurawo manakiro anga akaita murume vaMwale. Ipapa ndopasvika kunzvimbo yekuradzikwa kwavo patavasiya. Vazhinji vari kuti murume uyu haangaende asina kuziva kuti chii chakaitika kwavari. Mapurisa ataurirwa nemutauri wavo vakanzi ivo vari muurongwa hwekuti vanzwisise kana kuti vatsvagiridze zvakaita kuti murume uyu afe nenzira iyi. Hama neshamwari dzatsanangurawo dzikati hatisi kuzorega munhu achienda kufa seuko pasina zvataita semhuri neshamwari. Tazotsanangurwa zvakare naMP vakati ivo havasi kuzosiya legacy yababa Mwale ichifa, asi chikoro vachafunga kuti voisa here mascholarship ekuti vana vane matambudziko pakuwana mari dzefees vakwanise kudzidza under Mwale scholarship. Zita ndinonzi Elizabeth Nyago, tiri pano paSly Media TV tichiripota live and